murisei kwese kwamuri. Zvofamba zvakanaka. Right, this is Green Gate Engineering and Construction. Onai juraho wakumana. Onai juraho rugadzirwa pana. Onai. Ndoda kuti mugare mangozvionera. Zvinhu zvizhinji hazvidi mukaita zvekuudzwa zvinogona kunetsa. So makusenseni andauya panapa. Ndati ndiwe ndingozokuratidzai. Onai juraho riri apa. Onai modern juraho. Ndoti majuraho turiko mazuva ano. Vanhu vari kuti hatisi kuvhara juraho rese. Nechikonzero chekuti vari kuti hatisi kuda kuvhara. Nechikonzero chekuti vanenge vari kuti mbavha here what. Saka iri ndo modern juraho. Onai imba yapa yasvika. Right, so this is Aspindale project. Saka ndakungokuratidzai faster. And handisi kunatsokuratidzai. Vanoda kuona zviri kuitwa neGreen Gate panapa. Client yedu ichinzi Mr. Green. Our client here vanonzi Mr. Green. So kana muchida kuona munouya. Onai. Yeah, so everything chauri kuona panapa chakaitwa neGreen Gate. Maglass asati avepo. Denga onai. Matongosara kuiswa matiles. Matiles ndo atongosara. Ramaflows atovapo. Just a quick one. Just a quick one. Hey, gentlemen. Wagwan. Just a quick one. Ndo pasika project yedu. Ye client yedu yemuAspindale. Onai. Just see smartness. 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 So onai ndoda ngoti ungoonao just to inspire someone. Kutaiwa Green Gate zvamai manje ndo vari kupedza masports. Munoma kutolewa mabed muno. Plumbing. And just see. Green Gate is the way. Kana wazogara uchida kuvaka and muno mdomu sitting and it's an open plan. Kitchen, dining, zvakangobatana. Onai. So ndangokuratidzai apa pandiri kuita video just a quick one ndokuti muone kuti zveshuwa Green Gate havasi kuita zvekutamba zvamai manje. Green Gate is the way. Juraho, plumbing, almost everything. Zvavepo ina handizozvo zvangu kuti vasvika panyaya yecompletion. But as you can see, gentlemen, I say my draft. This Green Gate Engineering and Construction plastering. So guys, kana wafunga kuvaka handiti majurawo ndofunga muri kuona majura eduka akasiyana madesign apo panapa akavhurika zvakutoda ivo mai vanoziva kuti vazotudza zvinofamba sei. But as you can see, my projects edu we are almost. Just see, ona kana newo no basa riri smart zvisina kana kuti kudii unongouya wotongoonawo and then watova zviri didi mushe ya narubasi. Onai ceiling yakurohwa panapa wakumana. Onai zvionerei makapenda akuita zvidavado. Pakutorohwa zvidavado. Ndangoti just a quick one ndingokuratidzaiwo. Taiwa Green Gate haasi mafanisi. Check ceiling. Ona ceiling. Ona zvionere.
zvonere hazvidi kana kuudzwa izvi anedi zvodidi mukuru aise marunning check even my fisher boards everything is up to standard everything is up to standard remember kuti almost 37 days ago ndopakatanga kuvakwa dzimba dzine only 37 days ona pazvatosvika honaiwo pazvatosvika and this is our first project ndo yedu yekutanga this is our first project sa dzinongofamba maplans awo akasiyana edzimba idzodzi dziri 3 all these houses they belong to our client inonzi Mr. Green kuno kuAspindale Park check akumana honai ceiling akumana honai chimbozvionerawo wega kutaurira unyimwa mparidze kumusana anini vakunoku zveceiling ma check on da kuti mumboona zvatine chireva kana tichitaura segreen gate kuti tinopedza masports ndo zvatine tichitaura mukuru zviri kudidi atisei marunning naro basi so segreen gate kana tichitinopedza chinhu ichi takachimasta chinhu ichi ndo zvatine tichireva ichi ona ceiling haisati yapera kuitwa but ona payasvika ona anditi just check basi itofamba ona zvainenge yazoitwa mane rainose isi dauti ungozvo sasegreen gate paday 37 day 637 pavanhu tinenge tatodya basa tinenge tatorova graft zvokutoti kana iri imba yako inenge yatopera ndidi imba yako inenge yatopera saka ndiri kuti kudii sabrand ambassador the official brand ambassador wegreen gate ndiri kuti aiwa basa kuvanhu handiti basa kuvanhu basa kuvaridzi varo isusu mukatidana isu tinosiya muchisekerera isusu mukatidana tinokubvisai stress handiti ibasa redu segreen gate kuti our clients vasave nestress when it comes to nyaya dzeconstruction. So what do you need to do? Iwe unongotibata panhamba dzedu and then isusu totouya panzvimbo then zvako zvotonaka chazokuradzai manatso clean up sekuziva kuti construction pane pachirohwa basa so ndo patasvika apa ndo patasvika segreen gate engineering and construction basa kuvanhu basa kuvaridzi varo. This is our project yaane almost 37 days. Yes, 37 days yatanga ndo patasvitswa apa. What do you think about Green Gate Engineering and Construction? Tinoita masite visits zvaunoita iwe unotibata and then muharare kana uchida kuti tisvike upamba pako tizoona kuti zvinofamba sei nemaengineers edu maexperts anditi even boss T himself vanotosvika paground. You just pay $100 for administration, 100 USD kuti tinge tinosvika and then tokuudza kuti pamba pako pada kuitwa sei kana uri kuda kuvaka uri kuplana and then tobva takuvokupawo maadvice ekuti kuitira project yako ite zvakanaka, ita izvi nezvizvi. So guys, tiri kuti segreen gate basa kuvanhu, basa kuvaridzi varo. Project iri panapa ndofunga muri ngozviona kuti project iri panapa iri kufadza. So chii chiri kuita kuvaka negreen gate nekuti zvamai manje Green Gate ndo ine chimuti, havasi kuita zvekutaura, basa ravo rinozvitaurira rega. Basa redu seGreen Gate riri kutaura rega kuti aiwa isusu tinopedza masports. Tibate panhamba dzedu dzeGreen Gate and then zvova zvafamba zvakanaka. Sarangu semazuva ese, it's Uncle Saint, the only Zim uncle for now. Much love and God bless you.